Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi mure Zimbabwe takugirai nyaya iri kupisa streets social media, nyaya yakabuditswa na Susan Mutami uyo akabuda achitaura iye achiti Themba Mliswa is the one anga responsible for the death ya Patron Dzamara. Nyaya yakapisa streets of social media. The ex military intelligence officer vakasvika pakuti publisher on his ex handle achitaura ivo vachiti Australian based adrenaline pumping socialite Mutami Susan has warned Zimbabweans, saying her ex-lover and child's father Themba Mliswa is Mnangagwa's silent assassin who killed parents Shiri and Patron Dzamara and has carried out multiple murders as assigned by Mnangagwa. Akaenderera mberi achitaura achiti Mutami divulged some intricate details, saying Mnangagwa has been training a private army that would back him in the event of an attempted mutiny. Mutami also repeated claims that Zodwa Mkandla was used to kill Morgan Tsvangirai, while Mary Mbaiwa was hired to terminate Chiwenga. Akaendera mberi achitaura iye achiti back in 2022 Mutami Susan, who was raised in Emmerson Mnangagwa's house in Kweku, gave a detailed account of how she was repeatedly sexually abused by Mnangagwa and was on the verge of death after being threatened with a gun by Auxilia Mnangagwa against divulging the crime. Susan Mutami akange abuda on her ex-handle achitaura iye achiti Patron Dzamara was the one akatumwa kundouraya. Themba Mliswa was the one akatumwa kundouraya Patron Dzamara. Akabuda Susan Mutami achitaura achiti we don't want fake activists who come here to woodwink the masses. Themba Mliswa, who poisoned Patron Dzamara, he died looking for his brother. He pretended to help the young man with accommodation. Ukamupfuudza iwe Satan iwe. When they see you think you are special, being hosted by Themba, uchienda kuma drinks sponsored by ZANU-PF official and having bribes, very soon you are going to get your own special type of cancer. Themba Mliswa is no friend to anyone. He's an assassin for ED Mnangagwa. He's been a CIO informer for years. He's one of the people strategizing for ED to stay beyond his constitutional term. Parents Shiri, a whole commander, died like a fly because of having characters like Themba around. Be careful. Those are about Susan Mutami mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi. Now Themba Mliswa abuda achiresponda to allegations iyaya haana zvakawanda zvaataura mure Zimbabwe. Asabuda achitaura iye achiti mashoko angu ekuguma panyaya iyi on a public forum is to say zvinonetsa kana ukawana benzi raamai kurirera kutongonyarara. Kana benzi vari mai vemwana wako wotongotambira kuti chero mwana ari kudya achiguta achienda kuchikoro zvimwe zvese ongonyarara osiya. Pavana 20 vashumba murambwe vachiri hapana anotambura chero vana mai vacho tochengeta kana vachida. Tinganetswe neumwe iyeye here mwana kuchikoro ari kuenda ari kuguta zvino zvebenzi rinoda kuiswa mari muhomwe hatiteerere. Hatingatendere kuti benzi rimwe chete risvibise dzinza. Vana vaimbova vaviri zvino ava mumwe. Hakusi kupenga here kana zvakwidza dzamai dzanyatsotaika dzose kuAustralia tichaenda kunotora shumba ipinde mune dzimwe. Ndakuma ini vachivi handichakumi futi. Ndo zvakabuda achitaura Themba Mliswa panyaya dzese idzi mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi ingava iri chokwadi here kana kuti nyaya yakabuditswa naSusan Mutami mure Zimbabwe. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Funga nezuro
Susan time yakahosta Twitter space muri Zimbabwe iyo yaitaura nyaya dzake muri Zimbabwe takaungudzisa small part here is Twitter space mumadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi comment section. Who don't know vanhu veku-intelligence, they can even go kusweps, you understand, when it comes to national security matters. Ndakukuudzai inini ndoziva. Can you stop adding people please? Diamond, I'm gonna remove them for now. I just need to finish kutaura. Sorry, because vari kundikanganisa. You can go say kusweps or kumvura, handizivi kuti mvura yenyu inonzi zinwa or whatever it is. Owadza kuti tinoda kuti mutigadzirire crate remvura, wotokupai poison, the whole crate rinouya richinzi nderako iwewe. You understand where I'm coming from? Iwo wotondovigirwa mvura veve mumaofisi veve kutoti ndeyako iyi. Vanhu vave vane madocuments avanosaina. Ndakukuudzai deep nyaya nawo. Iwo bwasha woti ko mvura iyi ndakapoisoniwa papi pacho. Kana kuti vanotobaya vane dzimwe tsono dzavanoshandisa so dzekuti haumbooniwo kuti pakabayika pachigubhu. Wotopoisoniwa. People like Temba should not be trusted near anyone else. Patson was a very healthy young man. I had an opportunity, ndakambotaura one of his relatives. I won't mention, not just one, two actually, but handitauri mazita avo. And I'm sorry kune hama dzavo kana ndiri kuita bring back maunzo avanenge vakanganwa, but nyaya dzacho dzinofanirwa kutaurwa. I had a chat with one of the relatives achida kuziva pane pandakambotweeta about the brother. Patson went to Temba achiti awana, zvaanoita zveactivism zvazve, kuti ndawanawo mumwe munhu wangu anoita zvechizanuzanu, not zvechizanuzanu, I mean zveopposition activism for change. That's how he fell prey into Temba's hands. As you all know, everyone has got challenges in Mupenyu. Patson was going through a tough time period at the time. Kuva Temba amu offer accommodation. Kana ndichinyepa Temba ngauya taura kuti ndikunyepa. Temba offered Patson accommodation. Patson would confide in Temba. You understand? Because unengo chiti ndawana munhu wangu. Which is the same thing that he does with the opposition ivava. Patson aibikirwa pamba paTemba, chidya chikafu pamba paTemba, chirara mumba maTemba. I'm starting to think even on AC ivava. On AC Lumumba, there was a time that he was very close to Temba. And when you look at it, the pattern, everyone, anotapana Temba, everyone. Yes, we need to speak about kuno campaigns, colon cancer, HGG. The way that I know, the way that ZANU-PF operates, unoitoka fira mberi. And usually kafira mberi yachona iyoyo tuma cancer itoto tuma ball cancer tuma chichi manifesta yega. Polonium dzavanenge vakuisira idzodzo. As soon as Patson paakabva kumba kwavo, pandakataura nehama yake, akati Patson anga ari okay. Kungobva kwakungogara kwaakaita naTemba akudzoka kumba. He was sick. And the time yashaikwa Patson, yashaikwa Itai Dzamara, Temba's Sekuru was the one who was the Minister of State Security. Ndoda kuti munyatsonzwisisa nyaya iyi. Baba mwana wangu imhondi. I'm not saying it, yes, he's not paying child support, but ndoda kuti muzive kuti munhu wamukudhila naye wamene muchisekererana naye, know your limits. That guy is a killer. Temba has killed so many people. Kunditori nengozi, ndichatotsvaga wachatondibatsira cleansing kuti zvisabate mwana wangu. But he is a killer. Patson Dzamara akarwara. Achangobva kumba kwaTemba ndopa zvakatanga. Ndokurwara kwakaita poison wana naTemba. And he does not do it alone ka.